Mama. Ndofamba sei nekuti renge polokwana ndizitiri papi kuno South andinyatsoziitira zvakamira sei. Vele kwandakuratidza tichikona apo kuti padhuze pa N1 apo kungofura N1 watosvika mataxi ekuJoburg wosvika apo woti ndoda kuenda kuJoburg unoziva kuti ndarowa mari murodhu kubva kuHarare nditi pabhodha paya ndarowa mari dzose nekuti hamuna mapepa kamukuzipa. Ndikuziasika naye madhandi mukuziva kuti ndakabhadharwa mari yekuti munondisvitsa kuCape Town here. Hazokuti wakabhadhara mari suka kuCape Town zebasa rei saka mota yako isungwe nekuda kwako muno muSouth Africa havadi vanhu vane mota zisina mapepa woda ndisungwe nekuda kwako ere. Naye madha hakuna makombi here kana mabhazi anganondisvitsa straight kuCape Town. So ndoreva kamataxi emuno ndo makombi amajaira kumusha kuti makombi ndo mataxi akachipa zokuti iko zinozvira nemufambe muende mwana nenzaro beta mumutengera chikafu pa KFC ya KFC inanditi zvekusapota bhora ndataura sebhora ere KFC inotengesa chikafu nonaka chindipe ukachenji yangu ndiwane kufamba gara wati chenji yako mari handi makapiwa 100 muchiti munosvitsa kuCape Town saka 25. Zvose zvokuti ndakarohwa mari hamune nazo hamune kana nazo 25 yacho ndaiwana kupini kantsvakewo zvokuti ndakarohwa mari hamutombo ndine nazo imimi ndawana ka 20 kachona ko ka 5 kacho ndakawana papi reka ntsvage 5 ndaiwana papi ndaiwana 5 yacho kafe ndada kutoenda madha pasara 5 zvako 5 ichi $5 handati 25 kwenda kupa mari iyi mari haichashandika iyi iwo ndiwakupinza Zimbabwe kana muno muSouth Africa mari haisi kushanda mari haishandi kuna mari isingashandi iyi haishandi madha mari inoshanda izodzi mataxi ari kuinda kati yalo chivharo unondora seife kati wapere iwe wangari kupinasi kutsvaka ai wapera undoni kudaro unoona yoda usapere pamba pangu wapere kutonda kutonetswa pere mba isati yapera but unonetswa nemapurisa unoona yoda ndokupa mari yako pera ungati ndokupa mari yako last time wakati vhoti wamutsa mota pena amba wamutsa mota waenda pera ndoda kutora makastoma apo ndichipedza ka ndoda ndokupa mari yako aiwa pera unoona chi aiwa tore peclement kai naye madha saka matoramba unichinjira inozokudzwa zokushanda kwemari kana kusashanda kwadzansi ndotsigadzira kwachitikunetsa vabva kuZimbabwe vachiti vari kurova straight kusvika kuCape Town ko zvino vakundisiya panapa ndipa mari pere kwakati kuZimbabwe kwandi kuZimbabwe kuZimbabwe kuri right asi kuti tauyawo kuZimbabwe kwakatonabasa zvino kana vakundidhamba panapa vada kundite sei aiwa apa ndine mwana nebhegi takuchidzokera tose toenda kugovernment munotaura namboudza kuti mari haishandi nekuti andisi gavhena kai unaenda naona kana maenda neni monodzoka neni futi mondisiya panokuvana pamari pakanyagwa njiwela yoshera asi mari dzangu handisigashiri mari achamagadzira madhire mari yangu iwo ari kuona nyaya dzemari dziri kukunetsa ndokupa mari yako ndokupa mari yako amene kutonetsa vamene kuti moda kudii moda kudzora asi kana ariwo mabatiro amunoita makastoma madha zvakaoma ina ndingasunga mota yangu yangasunga kaina mapepa kai handingasunga noda kwenyu waina mapepa enda Cape Town ndiyopfera kunetsa nevanhu nyaya kutsogere kusiya vanhu pana pasi vedu Cape Town ukauda ndipa mbiri sina basa gadzira basa rako iwe ndogadzira basa kati hatina mapepa kauda ndiite sei kati anonhungo mapepa akona ndikuona manje kuti kana vanhu vafa nevanhu vemuZimbabwe manjwira mausvikana vanhu wasiya pana chandiri kupana ndechekuti iwo uda kuwirirana namai avanditi isara muwirirani mosiyanemo kana uchifona kuti nini handaupa mari yakakwana ndakupa sara wapa ndakuenda ndoda kutora usari ndipe customer yako mari manje pedzera naye muri vaviri madha mune utsinye hazvina basa ati pere mama asi hamuzivi kuti kune podcast hamuzivi kuti Zimbabwe kune podcast ine Cape Town wai makapusa kungwara imini kwandiri ndakangokwidzwawo zvanzi amungokwidzi chero mangokwidzwa makune podcast ya Musa strike 9 rinofamba sei mamba bhazi strike 9 rose mubva kuwarira musi weThursday rakananga kuCape Town chibva kuCape Town musi weSunday rakadzoka ungobata Musa chete Musa kuti ta Musa munhu mbobo manje masvika madhamiko zvinobva ndasiyiwa ndisingazvizivi mama makatopusa kungwara kana musingazivi Musa strike 9 botkata Musa tora sipi kuti ta vera mfanye muharare zvakanaka uvati noto chegutu kadoma kwekwe gweru makatouya kunoku ibudzai baba kuti bhatare Musa strike 9 botkata vasingazvizivi maita basa imukwanitogara papi mirai paka ndikupai namba dzaMusa strike 9 botkata anditi Musa strike 9 botkata gakedza ndifonere inini Musa takachongwe parapa uri papi Musa strike 9 ndine customer yako ndokupai munhu wokuti maita sei harizodhuri here kubva panapa kuenda kuCape Town Musa strike 9 isimbe basa mama andokusolvera zvese matambudziko nemaproblem eta kunoparira kumberi Musa ibomu nataura nemurume uyu kuti mama uyai mubarira kumberi Musa strike
Musa strike 9. maite Ngedza basi. mufonera Musa strike 9 simbi basa board kata. Musa. Thursday kubva kuZimbabwe. Richienda Cape Town. Sunday kubva ku Cape Town. Richienda kupi? Usafamba nayo lo chimota ichi yake chimasimbi. Amanje machiro wali mbepo ipapo mwana suka ni flu. Unakona mpana. Mwana flu bana ngokuno Cape Town. South Africa. Kuza modern so government. Modern so government. Mino government kuno. Yola strike 9. Kachongwe batai kachongwako tangu chipapi Nowhere tumbunte Faro Kamuli